Naive duwe munozvifambisawo sei? Ndakaroorwa 2012 December. Dambudziko mumba rikatanga 2016. Murume kuzvara anozvara, but problem nhengo yake haina simba, and tinogona kuita ka1 pa2 weeks, kuita kwacho 5 minutes. Kuita kwacho 5 minutes dzakawandisa. Iye ndiye anorasa mbeu, ini ndakatoguma kare. Problem yavepo ndinoti ndikada kutaura nezvazvo, anopopota kana kutsamwa. Anogona kupedza week asingadi kutaura neni. Sanhasi ndakwira hasha, anongofarira kukukanya okusiya wakadaro. Womuudza kuti ndinewo mafeelings, asi unondisiya panzira. Anobva ati saka handifaniri kukubata nekuti nhengo yangu haimiri here. Anobva atotaura zvakawanda. Ndopedza sei problem iyi? Iye ane 38 years, ini ndine 30 years. Problem yakatanga ndine 24 years, asi ndiri kungoshinga. Asi kuti munhu wangu haana hanya neproblem yake, ndodiwo naive hama.